Vachifedza zvaihwa masiziva, vachifedza veza muguru mukunda waZengeya. Save vakabva Chipinge kwa Musikavanhu vakayambuka Tokwe vakananga Chibvi. Mambo wokupedzisira wavangova Machivi. Maita vachifedza vahosi vatavenge Gweyi. Chirumbwana chomudzungairi weShambo chena. Gadzi rakabvisigwa pfuma yenjiri mhenyu. Zitete ziguru hanzvadzi yakuvhirimara wakatamira kwa Mazvihwa kuvhirimara. Save dambiro ravasikana, hunga isingabatiki, musaigwa mucheka uzere mavi. Tinovonga kuvhirimara wakazvara Tinofa akazvara Chisanu, wakagwisa Madzviti kwa Mapanzure. Chisanu akazvara Chisiya wasiya, aimbeya nenyika sajikanyika. Akanemegwa kuti Majange nenyaya yokukara Majandu. Majange akazvara Musingawandi kana kuti Chidhumbudede. Chidhumbudede akazvara Shanyurai wakapuwa yechirungu Calvin. Shanyurai akazvara Shanyurai wakapuwa yechirungu Charles. Shanyurai akazvara Rumbidzai wakapuwa yechirungu Samantha. Vari pano vachifedza veza muguru. Heka nemasiziva chishongo changu chichi. Nyama sase vari mujinga mezuva. Zitete ziguru zvavonekwa.